Mungonyemwerera kapi because takurekota. Chii chiri kuitika, chii chamuri kunzwa, natsotaura itinzwe. Ndati chimbonyemwerera because takurekota. More blessing. Muri sei? Muri bo. Alright. Chakumbira muti taurise mbichana zvenyu. Osura na kuguma iro right. Muti taurise mbichana ita kuti vatariri vacho vanatsonzwa. Nguva yange yareba. Bo. Nguva yange yareba more blessing saka tatirgai tuitinzwe kuti zvakamira sei. Makasara boy. Ndasara bo. Vamwe vese bo zvese bo. Bo. Tipe update kapape takakumbira help. Ameno. Vanhu vari kuresponda here vakaitambira chichemo chenyu here kana kuti zvakamira sei? Tingotizivisai tinzwe zvakamira sei. Program yacho yekurapwa zvakamira sei. Sechingotipai update. Vamwe vakatambira asi ameno vamwewo zvavanenge vachiuya vachitaura bati vakatambirawo vamwe vachanzi zvopikirako rakaiswa mugrupu here richinzi zvotsvaga murume here ndikati vati mamusi kutsvaga murume ndizotsvaga murume Alright. ndikati handizotsvaga murume ini ndotsvaga rubatsiro kuti ndikwanise kurapwa ndipore. But patakaita video takambotaura nyaya yekutsvaga murume resi panapa. Amunoti vanhuwo vanozongowanikawo zvavo kuti vanhu vanozongotsvagawo zvavo maybe vakaona vanenge vanakidzwa kana kuti vanakirwa vaona runako rwenyu. Vakuionewozo vanhu vechirume zvino masvikiro anonetsa karoziva ndiri murume. Saka munhu anogona kutanga achidai masvikiro anonetsa maybe. Asi of which zvinhu zvakashata. Guys, muri Zimbabwe nhau iri panapa kushiya kwatakaita nyaya yamore blessing. Regai ndinatsopa jekesa. Haasi pakutsvaga murume kana kutsvaga boyfriend kana kutsvaga chikomba. Ndofunga makaona video rekutanga ari pakutsvaga help. Kuti handimona makumbo ake in fact haasati anatsopora. Saka anofanira kuenda kucheck up handiti? Mofanira kuenda kucheck up rini? Swatu. 2 ani wana 2 akawanda. 2 July. Kuswe nasi 29 30. Oswera mangwana. Saka hanzi kucheck up vanenge vachino varida kuti vanatsita seizvozvo. Vadononoti parubuda neurwa. Urwa rubva papi vakonzera infection chii. Ndozvavada kuti vatarise. Alright. Mimi makanzi muuye here kucheck up kana kuti makato-requesta check up because situation. Aiwa vanonyora pavanokudhischarge date rekudzoka kucheck up. Kana vachinge peta emergency before unokwanisa kudzokera. But kana pachinge pasina emergency unozongoenda date ravanenge vakakopa. Saka ini ndakaona kuti semunhu akabuda muchipatara handina kana mwedzi. Mbora chona ramba chingoita zvaari kuita ndo vandakasika kudzokera ndakaona ndogona kunobatwa futi. Vandagara muchipatara. Saka ndakati akandimirire date. Kuadmitwa ndokunongwana vanhu vakawanda kuadmitwa. Saka ndinomira date review ndodzokera kusa 2 July. Ndinonzwa kuti nezvakamira sei. Alright. Pakuuya makauya sei? Ndikuona sei your condition. Ndikuzoti makauya sei? Makauya ni zvakauya nemota yepachipatara. Alright. Yaibhadharwa kuti it was? No. Yaitongouyawo kuno kwaHarare. Wangondipa transport. Wasvika pano pamba. Alright. That's good. Wauya kwaHarare. That's good. Saka pakudzokera apa right musi wa2 ndikuona kuti condition yenyu haitoite kana kuti musimuke muite sei. Pakudzokera apa ndikuudze kuti zvakamira sei? Pakudzokera pano pachitoda mota. Nokutakura ibva panapa kuenda nekudzoka. Mukuenda muchidzoka same day here kana kurunzi maybe hamuna kuadmitwa kana kuti zvafamba sei? Nasina kuadmitwa ndingonodzoka same day. Alright.
saka transport yacho yapo here, mota yacho yapo here, mari yacho yapo here, this is the time kana pasina hapana chiripo so far. So muda kuti kudii, this is the time. Toda kungoti muzvitaurire mega, hanzi chinokumirwa imombe yemadhaka inenge yaumbwa iye dzati kubatira vana vadikidzidzi kuti saka iziri yemadhaka inozvikumira yega. Ndokuti vanhu vanasonzwisa kuti aiwa no, chibanda media haisi ndiyo ruda mari, ruda mari haitese, if it is possible vanhu chandoda kukumbira njori ndokumbirawo mari yekuti ndikwanise kuwana mota ndinenda karanda nini nekudzoka. Alright, mari kana mota whatever, mari kana mota napaina anenge akasunungukawo kunditakura ndiendesa kuchipatara kuRefugee. Alright. Karanganda ndofunga it's about audience. Karanganda is about 200 kilometers kuenda, if I'm not mistaken. Karanda. Karanda. Ndofunga 200 kilometers kuenda, 200 meters kudzoka. So unobatika papi? Mari wachitungisa senyorisi. Alright, maybe contact number. Munhu haangotangi nekuuya kana kuzoconducta, maybe vanhu vanoda kudonata urwarira kuita vanotanga nekuconducta first. Right. Number yangu 0780 144 681. You can repeat. 0780 144 681. Right, zvimwe zvamuda kutaura futi ndezvekuti kudii? Ndizvo chete, ndongochemera kuda kudzokera kuRefugee. Right. Uri kubuda pamakumbo eSeraundi 1? Pakumbo 1. Left or Left. Alright. Hapana kana zvimwe zvingorwa chete, but pain kurwadza ita sei? Kurwadza anotongorwadza. Right. Saka guys, kune vasinganzwi rurimi rweshona, panapa tina Esther achangosummarize nyaya iyi nerurimi rwendevere kuti zvii zviri kuitika, machallenges awakasangana nawo kubva patakashiya nyaya yavo pekutanga, nezvavari kurequesta. Esther, vachene. Sawubona sihlobo zami. Siphenduke namhla ngendaba kasiswethu uMoblessing. Last time I think wabuya esitshela indaba yakhe ukuthi wayenza njani accident. Then lapho besitshela ukuthi abantu ababuya ngapha ku-inbox yakhe, abantu ababuya bezomkhulumisa, most of them ngabo baba ababuya bezomkhombisa. Kodwa-ke ubesitshela futhi njalo ukuthi mhla ka-2 July, 2 July right? Mhla ka-2 July kumele hambe for i-review. So kungabe kulo muntu ongakwanisa ukumnceda amthumele noma imali kumbe offer civil transport nxa angakwanisa ucommunicate la kunumber azilethile. Okay. Yeah. Maybe to add one. Ndakambozwa nyaya ye-wheelchair. Handizive kuti izvezvi pane akambopromisa here kana kuti tichiona condition yamuri kufamba mega hazvikwanisiki. Pana akapromisa akatiswa ndichaita kuti ndikubatsirei, because panzi parudiwa hanzi electric wheelchair inoita kuti fambe mujecha, fambawo ndisina assistance. Alright. Saka chainetsa ndechekuti vaida kuziva kuti neta mari, neni handisiye kuti neta mari. Manyangocheka pa internet? Ya, takambocheka tikaona itangira pa 1.9 to 2000. Yeah, exactly. Ndo zvinoda kutotaura inorenja kuma 2000 ikoko. Takatarisa pamita ndopatakaona maprice wayo. Yeah. Alright. Asi murume mukadzi? Mukadzi ari ku-UK. Alright, aiwa tinonamatira kuti zviitike sekutaura kwaita. Ndafara kuti munhu wechirukadzi anenge asina imwe hidden agenda. Asa nonho wechirume tisingaziva zvakamira sei. Guys, haona kuti kana munhu achinge avingwa nedambudziko, ngoda kutora mukana kana kudai. Handiti ndinonzi manners ndamwana kwachibanda ndobasa rangu kutaura iro. Saka pari zvino izvi toti chisare zvakanaka.